Pamtemo chingamidza chakandiridzika kwavaita saka chakumbira vana babati muchirekareri mumashure mangu tiuchiri vana vavo tizokorore zvavanhu mbona ngozvitaura nemi nyaya dzakawanda dzatinosangana nadzo. Munhu akatongwa tisina kumubvunza arambidze kuti apiro but apiro yacho unofanira kuona kuti yauri kutaura apiro zvinomusoro here, zvinoshanda here. Pane imwe nyaya yekuti apiro chingoda kuti akusoda kubhadhara zvirimo muwaniro zvese tinazvo tasangana nazvo tozviziva kuti uri kuita apiro asi akuzoita subscribe payment. Saka chinenge chakanaka ukatonga unofanira kubhadhara. Mutemo udare unogona kutora kana kuti goro chibhadhara munyika. Munhu kana atadza anotongwa opuwa muturambo wekuudza kwaanenge aita. Vanoroya vakawanda, vanopomba vakawanda, vanoba vakawanda, asi anobatwa musiwo achipomba ndiye mhombwe papo. Saka kana tawana mhombwe tikaona munhu anoita zvakaipa tinotonga. Tiri pakare papa vakomana vangu maasesaza vanotsutsa nyaya kusvika yasvika chaipo chaipo. Zvakangofanana kuti ukasanganya neparodhi ukanditengera bhodhoroko ukati kwamambo zvaita mutemo unditengere ndokudya mahara. Kana ndapedza kuti wandipa chikafu kana kuti ndipa 1000 chaipo ndopedza pano ndokurakasha. Pano ndinotokurakasha ndo basa rangu. Bosi kana ndangopinda muno mucheke nienda tochinja. Kana takachitamba tese nezuro takakura tese takaita sei, but kana ndakaita basa iri vanhu vakandipa ronyika iri rovakuru vakandipa vanopera ndinokurova ndikumisa. Uri mutsvuku, uri mutema, uri munhu akaita sei, chandinongoziva ndechokuti munhu wese ari panyika hapana munhu akashata. Mwari asikadenga nonyika pokupedzesera akati pano zvinhu zvandasiya panyika. Ndobva azvibvunza kuti chii zvikandasiya munhu angatonge nyika ino kuti ndiise vanhu panyika, akaisa vanhu panyika. Saka akaisa munhu akafanana naiye, saka tese takafanana navanhu. Vakadzi vakanaka stereke, varume vakanaka stereke, asi idai varume venyu chaivo chaivo, idaiwo vakadzi venyu chaivo chaivo. Ukaverenga Bhaibheri panopa panotaura richiti kana wakuvata nomukadzi unofanira kunyengetera kuti Satani asapinde. Modzokerera futi zvakare kuvata monyengetera kuti Satani asapinde. Saka musangoda nematsime asiri yenyu. Iro tsime rako chairo ukarishambidza rinorara rakanaka. Mukadzi wako anofanira kuti uchibuda padzapa iwowo unofanira kumuchiva kuti dai takumza kudoka masikati ngatipinde mubhedroom nokuona zvaanenge ari wakamuchengetedza iwewe. Wakamugadzira, mukadzi anogadzirwa newe muridzi wako. Kugadzirwa. Kana ukaona murume wako kana kuti bonde chahana tinomaelders vatinawa vanokucherwa zvokushoka zvomusana zvinotofamba. Asi nyaya yakaipa ndekuti unoenda kwasabu makuswera makufumuka zvakati ye murume wangu havasi kugona bonde ari kudai zvinotaurwa here izvozvo in-house. Ukaona mukadzi anoenda kunoreva murume pamba pavamwe vanhu murume akamuroora irabishi romukadzi haasi kuda musha. Mukadzi arere murume kana murume amukanganisa mutsvaga womunhu waanowadza nekuti anoona achikumbira kudheti zvavaita zvazvinaona dai tangodai. Nyaya yatwa nyaya ikaitika ndeyekuti inini ndakabva pamba nchiti ndichienda kudhemu. taurisa Ndakabva pamba nchiti ndichienda kudhemu zveshuwa handira kuzoshanda ndakabva ndati aga ndidzokere kumba. Ndichidzokera kumba ndikasvika shuwa mkicheni makavhurwa mubhedroom makaita sei makavhurwa odi zi. Kechitatu ndakavheneka tochi ndopa ndakazoona madzimai angu abuda muchinjauzi varisi. Vakati maswera sei basa ino ndikati maswera ivo vachiti vapinda mubhedroom ndobva ndapinda muchinjauzi ndopa ndakasvika baba vakachinjomara vari muchinjauzi vakawanda ndobva ndavabata vhwa nditi shakuswa nyekita noise mira ndikuite sei ndikubhadhari ndikati unondibhadharayo pamukadzi wangu mira ndaushedzera vanhu ndopa ndikabuda naye panze tichedzera chikikidza ndopa akatanga kundivisa.
ndobva atiza ndobva tadzingidzana kusvika kwaruza kweyo ndobva ndikadzokerawo ndobva ndazoenda kutaura kuna amai vacho svika namai vacho zvakutoda iyo pandazitora ana atete shuwa akaona kubva mapsurupsuru ekurwisana kwakaitika ipo half 7 wazvinzwa here neni nditi indura zvako ndokokana nazvo mapokamino rangu ndeyekuti inini ndakabva kumba ndichienda kubva ndatotuma nomadzirama yangu kuti ndotora airtel pandaenda kubhawa ndakuzokubhawa ndichifamba ndiri muroti ndasvika pagomo ndakati foni yangu yapera mama rege ndida ifoni ndidambureni papa ndibate muroti ndipinde muroti ndiende kukumba ndichifamba ndikufamba ndapa chivanze chapabawa kufunga takasvika pachivanze apa baba wachisvikapo zvikanzi ndikuita basa rokudana nomukadzi wangu ndakubata chikumba chomukadzi wangu ndakati sei wadaro zvikanzi iwewe uri chikumba chomukadzi wangu vanditi chibagira ndakati na zvakuita izvi zvinokodzerera kuita vanditi chimwe chibagira ndopa ndakati iwe ndakukudzorera vandamurova chibagira vandamurova chinhu ndakati panapa ndakutora mhosva panapa ndakutotora ngozi munhu nokukorewa kwakaita ndogona mukwadza rege ndibve panapa ndiende ndozvaukaita saka pachivanze pake ndipanga pano rodhi yawaifamba nayo apa panofambiwa napo patori norodhi inofambiwa nayo pachivanze ipapo kuziti ndeyangu inini kuroti pachivanze ipapo pakati odhi uyu wakuva inini ndandisipo ipo wanga usipo uyu ukamona ari payo ndakamona ari pachivanze chacho ari pachivanze chacho iwe uchidarika ari pachivanze ndobva atanga kuchikurwisa manje achiti kudana nomukadzi wake zvakakufadza here inini zvakandigumvura zvakagumbura ndobva waita sei ndikatomutsura ndakati iwe zvakuita zvazviita vanditi chibhagera ndatobvisa kuti akakuti chibhagera wana handitika ndobva akuti futi uri kudana nomukadzi wani ndobva ndakubvunza mubvunzo kuti zvakakufadza here zvakakudzimba ndobva waita sei nekudzimbiwa pakudzimba kwandoita inini kudzimba kwandakaita ndakamudzorera zvandabva pamba pacho saka paukadzimbiwa ukadzorera nokudzorera takadzorera sabva wati zvapera inini ndakati zvapera zvatopera here kusaidi kwangu zvanga zvapera inapa ationa kuti hazvinopera apa inini kwandiri zvakapera kwaari ndozvisira kwese senhasi ukagara ape zvakapera ndaona samonero wayo kwandiri kuroti hazvinopera ndii rai ndosada kubvunza kuti zvakakufadza here zvaifanira kuva ukaita ndezvipi kana munhu achikurova achikupa mhosva yekuti kudana nomukadzi wangu usingatamiri naye zvaifanira kuva ukaita inini ndakaona zvandakaita izvozvo ndozvanga zvakakodzera kwandiri zvakakodzera kwauri saka ndasi tinoti kudii nokuti totaura kuti wani pachivanze chemunhu wakasangana naye handizvozve pamba pake shuwa ukati panga pane rodi pane rodi ndobva yakurwisa iwe uri murodi zvako ndobva kuti kudana mudzimai wangu futi ndizvozvo kuri kuti zvaifanira kuva ukaita ndezvipi chaizvo zviri kuti aizivi kuti wakusudana nomukadzi wake wangu wachifamba nemurodhi hainini ndaifamba murodhi iye ndiye akatondidena aiwa yeye akakudena shuwa papa pari pamba pake ndiye akandidena because pari pai zvapa pamba pake ndopatikuti zvaifanira iye ndiye akakudena ndobva akuti futi kudana nomudzimai wangu handitika kwese kudena kwese kwake ndobva atanga kukurova futi kwese kukudena chete kwese kwaita sei kwaita ndobva takubvunza mubvunzo kuti zvakakufadza here ndobva wati hakuna ndobva wati ndakazokudzorera pakurova handizvozve ndobva takubvunza zvakapera here ndobva wati indiani zvakapera kati nhasi wagara kapa kuti hazvina kupera zvaifanira kuva ukaita chaifanira kuti nyaya ipere kuti agutsikane uyu kuti wangu wachingopinda neparodhi mukadzi wakaodana naye ndozvipi semunhu usina kufadzikana zvinopedza nyaya hainini ndakaona izvozvo ndo zvandakangoita sezvo ndo zvandakaita regai tibatsira tichiti ngausha ndofunga kutonga atopedza pacho iwo vakubvunzwa mubvunzo wokuti zvakakufadza here zvaakaita uyu watipa mutemo unenge uchiti chimwe hakuna vatungamiriri yekuti nozvanditasabu arimo kana midzidzo yakuti ngaurehwandatikoma manje kana mambo varimo chie chawakazendeyo sezvo wati ini rava zvakatopera zvakadai apa isu takatoshandisa kuti isu kwakuhwisana bhuzi ndiye akatanga kundiro izvozvo handazozvifunga zvokuti atichaenda kuna sabhu kuti enda kuna mambo kana tichaenda wakatadza kuziva kuti pano nyaya ipapo ndakatotadza pasi kuti pano nyaya zvino pano nyaya
saka ndasi kuti kudii manje utione pano nyaya yakaizvi ungarohweka iweyo iwo wodzorera woti zvapera uchinzi iwe kudana nomukadzi wangu wedhera kuti ukudana nomukadzi wangu iroro waifanira kurichenesa iweyo handizvo zve iye aenda abva tabva takaenda akaya kumwa ndofunga ayataura pamba ndakataura murumu iwo mumwe chete wandakataura handiti tabva ipapo ndopakati ayo nditaenda kwanditaenda ndakati oraiti ndizvo aifanira kutangira mumwe kuenda maachaenda newe usina kufadzikana nozva waitwa ndiani inini handina kukwanisa kuenda ikoko iwewe ndokarohwa iwewe ndowaizi kudana nomukadzi womunhu aifanira kutanga kuenda kwaaifanira kuenda kuti nyaya ichene ndiani ini ndakazodzera kurohwa ndakaitwa ndakazodzera asi kanyaya haina kuchena kudana nomukadzi womunhu ndoya wakagarira kapanasi ndosaka muripo munochenesa saka nhasi tinochenesa asi unoti uri romhoka sei kuti kuza kuti romho iwe ndiwakatadzika but dai izvozvo zvika tichibvunzawo kuti ukamuroverei handina kukwanisa kukwira dai ukatadza chakakutadzisa chiiwo uri ukadzimbiwa ainini kundiwadzawo zvakandiita zvanga zvizonguva iyoyo right toti apa tokubvunza kuti right wamboti ukadzimbiwa isisu toti ukadzimbiwa here isisu toti ukadzimbiwa here ndakarohwa isisu toti ukadzimbiwa here usina action yawakatora iwe ndiwakukwirirwa dare ndiwo futi ukarohwa ndiwo futi ukaudzwa kudana nomukadzi wangu iwe futi ndokwirirwa dare futi ukaona seipa aiwa inini nokugumbuka kwandikaita hasha dzangu pandakarohwa munhu dzakazotopera kuti handine zvasvika tibatira ndingamusoko naisha imwe nevakadzi venyu tu muka kuseni muwana pachivanhu pakazigara tu mukabvunza kuti nhai madzimai asvipira apa ndiani munomuwana here hawani muka kuseni seni muwana chitoireti wachiwakotogoma korobokorobo mukabvunza kuti ndiani akirina mutoireti zvakanaka nakasoko anowanika here hawani akirina mutoireti anowanika ndokuti zvakanaka inini mapomerwa mhosva yekudanana nomukadzi wangu ufunga kwai mhosva inodairechai inini mhosva yandinayo kupomerwa handina ino mhosva iyo yokuti uyu akundibondedzo saka ndakapedza mhosva inini kwandiri ndikati inini iyoyo ukuti darei wabvunzwa kundiwe ndakubata kudana nomukadzi wangu muni mhosva inodairika here haidairiki muramba uchingoramba saka inini pamukapomerwa mhosva kuti wadanana nomukadzi wangu makazvichenesa papi inini handidani nomukadzi wangu aiwa ukachenesa papi makazvichenesa here ini handazvichenesa zvinoreva kuti makamoti chauya chauya nouya ari kuti munodana nomukadzi wangu handidani nomukadzi wangu ende handitozivana naye miraikamuti isusu sedare tinenge tamutera mapoya munhu anokosha munext door sabhuku anogona kuita paretu pamambokurera unodaidza panext door kuti yakunewo ndikupfuura munhu yandipomera kudana nomukadzi atakakundirwisa auchenere ndinochena saka asi nerinza ndakaita ndakafamba ndakaenda ndakasvika ndakaudza madzimai yangu kuti ndo zvandiita nhingi aiwa ka ukuona tisakakuudza kuti kana tichitaura ndekisa izvozvo tikuona kuti une mhosva patikuona kuti une mhosva wazondipo kuti waifanira kutanga kuzvichenesa panhau yakaitwa nouye kuti udana nomukadzi wake nhau yekukuru wako akakuita kuti hazvina kukufadza waifanira kuzvichenesa futi ipapo kuti auna kuti akakuroera mahara uyo akandiroera saka zvaioneka sei kuti akakuroera mahara iwe usina kuenda kumasabhuku kutaura kuti ndo zvaandiita kana kushedza munext door ipapo handinokwanisa kushedza mukatadza kuzviita sei warohwa iwe uchinze kuti udana nomukadzi wangu ini ndakarohwa ndandadzokera pandarohwa ukadzorera zvako kwese kutakudzwa ukadzorera bati pano nyaya yaka yausiri kuona iwe hapana nyaya uyo akabata mapurisa akubata ndobva kumota uyu ndobva watiza uyu ndobva atera kuti kumba kwaamai vako kunogadzira uguru hwake kuti mwana waenda mubata aina hana kundibata ndomukadzi asi anotera yekumba kwaamai kwamai handizivi uyu ndakazosvika kumba ndakashedzwa naamai akasvika kwaamai akasvika urikuona zvaaita pamai akasvika kuyo ukasvikawo kwani inini ndakasvika kumba kwangu iwe zviri munyaya yakaiwe unazoziva nyaya pano zvakutaura ukasvika kumba kwako kutaura kuti ukasvika kwano uchitaura nhau yako izvaka zvaitika handino ndikataurira kusei waisha waitaurira waishaya sei nouyu ndikati inini ndi murume handina kunetsana kwandaita uyu akundipomera handiti munhu anopomerwa chinhu handiti saka kupomera kwanga ndito inini ndakati
so andipomere tichapedzerana tega saka uyo akazomhanya kuenda kwaamai handiti achida kuzadzisisa shona yake kuti ini ndikuda nomukadzi wake handiti asi ini handida noti nomukadzi wake mama ndiri kutopomewa kudana kuti ndikuda nomukadzi wake handidabhatika munhu anopomiwa ari unotofana kutoitawo nyaya yekuti ucheneka unofana kuchena kuti uchenenhasi saka nhasi toti ukachena ira hauna kuchena seti kuti hauna kuchena pari kunzwi akasvika nokuhama yako achitaura nhau yako iwewe yezvamanga maitana but waunongana wakaudza aiwa chaikupa kuti uita chindinya chokusada kuwana waunoudza zvinhu zvakadai chii pamusorino inini hachisi chindinya handiti asi kuziva chigarisano chokuti ndakaramba chinesa nomunhu achiita waiziva chigarisano pakadai ipa pane nyaya dzakadai idzodzi inini ndaimirira hwepiri kuti achauya futi achauya futi kupi kwandiri hwepiri achitaura kudaro ndozvawaimirira aiwa titi waimira hwepiri nasauya nasauya kuma inini ndikuti handisisi unokuda sei munyaya ini handina chandozopana zviburitse itinzi ini ndozviburisa ndichitandidzwa ani nomukadzi wake hatirani nomukadzi wake ende iye haana kundibata mukadzi wake ndeye witness wangu iye chimeze chirega utano yapera amasina mitsatsatsvaga mukadzi ndo witness iwe nonsense mukadzi ndo witness vari kupenga zvavakutaura aiwa nandane makono garabasi garabasi fako varume zvavari kuti avakupengwa pavabvunza mubvunzo yosvitaura kuti mukadzi wechinzi mukadzi ambofa akabvuma apa kuti ichokwadi chikonzero wagadzira nyaya yako watogadzira garaji ndokuti watogadzira nyaya yako zvichireva kuti mukadzi paari kuuya pano zvakuda kungomubvunza chete takutotonga bhozi ndasingatarisa kuti unodaro ende regai ndikutaurire kana ndakagara so ndino zvandotarisa nyaya yaitika ndakafonerwa sabhugora akandifonera akandonyaya ndikatitonga zviri pamutemo ndaasingade kuti iuye kuno ndakati sabhu kutonga usvika wapedza nyaya iyi unza zvandotaura asi zvandikataura ndikati kana maneta jajimende moya mondiudza kuti motaura neni kana mataura neni jajimende ndokuudza zvandikataura ndandakatoifugidza ndichino ndikukupai masimba kuti ingopera zvakaita se zvakanaka but kana maapa manje mauda kushamisira munhu nyika ndo yangu iwe chii chakaitika murume wangu chikomba changu iwe kana nditinyararanya ndakatosiyana vanhu vese varikupindura ndakatosiyana navanhu vese varikupindura munyamwe different character imava vhiko manzwa zvotaura mwana muchitonga nyaya makaona sei nyaya takatiripo pamukati pafeedback kumanhera munokuona kuti mamunotaura taimano nyaya mukandiudza kuti taimano nyaya ndikashedza bhodha ndikamuti bhodha maita mistake one sekuru wako aifanira kungaita private talk newe ndodarika apa nemotokari dheni auya kumba kwamumanudzwa ndozvaitika ndakakuudza ine nguwe zvinochiona inyaya enda kwasabhugora ndomira paepisode mwana wangu handina kudaro ndikakuti ini itonga inyaya ndaasingadi kuti isvike pakudai so saka kana vanhu maasesangu avachitonga havakoni iwe mazvona maka wainzwa nyaya zviri right here wani wambona mapinduro ari kuita mudari muka wambonyatsoona tambara mapumbo iwe iyi wambona mapinduro ari kuita mudari muka isitori yanga sereka nyika ndo yangu shama
ndanopenga gora ndanga ndaitite ndanga ndainzwa ndikati no pakandifonera sabhuku ndakati no pedza ndokuudza zvekuita opa judgment zvazvinoita ndambotaura ndichipinda mudare munomu tikati vanoba vakawanda vanoroya vakawanda vanopomba vakawanda anobatwa ari kuchipomba musiwo ndogomba ndozvandinotaura zvakawanda zvinoita right maitira waita kurakidza kuti uri western ndiyandada kudzimbisa ndaifunga kungotaura panodaro pandakataura ndichipa masimba gora ndaifungidza kuti gora achangoti no zvataurwa namambo kuti ndiite zvakati ndakatotaura kudhara yange isingamboda zvese izvi ndakapa masimba but wakuya pana kwaita sina basa wamudza kuti leso wako awitnessa kuti mukadzi wake ndiye witness wangu aionyarara uchatotaura mbeva dzopamba vakomana makodzo uruzvisa zvanotaura iyi vakadzi yezvinezvi ukaenda pamadziva short time dhora unoriwana manzwa zvandikutaura ukaenda pabhawa yekupeuka pada short time 50 cents unomuita sei mwana vanokuzorodza kana waomerwa angada kutoyambowawo maitiro yawaita mudare yekutanga uchiita zvawaita izvo ari kupi ndivana akamusunga chibva pana pandikuda mari yemudare $20 nhasi mari yanofana kubhadhara mudare ndikuida nhasi kana pasina iwe zvinewo out muzwa kana muri vana vokumba kwangu mufanira kuti kana ndikagara vakuru ava chitaura ndakanyarara ndinofanira kutarisa kuti muchipeta muchinyarara wanzwa zvandakutaurira munhu ndati nhasi imari yake yese ndabhadhari nhasi iwe uye neyako nhasi zvisina kukundikana enda unosainawo ndikutaura iwe ndati sunga ndomusainawo iwe mazvora mama pozai iwe hendikirati wainzwa nyaya kana ndakati sekuru wakuru andifonera ndikamuti tonga nyaya masimba ndokupa ndaivhara urema wokumba kwanga ndozvandaiitira nhasi ndaivhara urema wokumba kwangu ndokwandaivhara baba wake ndakamupa usabhuku mami kutonga vanhu ndikufumure handitambwe iyoyo tamba mvaro aita sei ndinotora mombe dziri kumba kwenyu mese nhasi mukaita zvokutamba ukaida kutamba neni ndikudzimbisa enda unosaina zvakanaka usaite kutamba neni kai endemo warura pavanorara ndini chete ndinotonga munyika muno right uyu next musi wa11 anoenda mombe 1 right every month musi wa11 akaenda mombe 1 dzimwe 3 months unzobhadhara ndapedza dismiss next 4 Alright. Wanzwa matongerwa edanyaya panofeva nayakaenda kwaagura ava pakati ava makadii zvigamuchira ikupai zvakaita zvakanaka ndafunga kuti marovana kanga tavira zvinoratidza kuti hamuzorwa futi taifunga kuti warovana uri right nokuti nyuchi inofira kuti waeni asi nyuchi wakatomoriwa kare